kuita madukura masuicide anobhadhara Sauro. Wakasakupa iPhone yaya takanyundura yaya. Iye remufana wangu iyo ndakaisa panodziya kamufana wangu ko tinorongedza kaisusu mufana wangu kana wachinge wazogara waiziya. Isaya, ko ndugu, hamunorasa here mukoma wangu. Waziki hakurada baba. Tashinga kudai zvo zviramwani zvedu wakarasa masorori. Zvibude. Kwai kwamboramira kuti manhero achona tigare takanorowa shudhu waiziya. Takanodya mari. Tine takamirwa nemazukuru waiziya. Inotanga kuhanda uchijamba jamba. Kuita kwedu Sauro kuti mari atineta wanaka isarare muhongo waiziya. Tatangofana kutswanya mari zvainoziva waiziya toipedza. Nasi tozotangire papo tonotoita sei. Zvazvakangofanana izvi Sauro. Izikani madokwana waiziya ufanire kuti uchingobva mukuru wazhetika wobva watotanga kutodya mari zvinoitwa lolo mufana wangu ka wotombomirira mhepo dzodzikama waiziya. Kana dzichinge dzadzikama mhepo ndopo uchizopindira bundu wochitanga zvako kuita sei kuparadza mari waiziya ka. Kwada kumhanya nozozvirudza mufana wangu madokwana saka ita lolo pedu paipai. Isaya, muripo mukoma wangu. Saka kudzikama kwemhepo wedemsei mukoma wangu. Fuka kwenyu mimi kungaite zvarini makazvitarisawo. Timodya midzonga yenyama kwamagumbo. Neamana zvemadokwana mufana wame waiziya ka. Ngatingorare zvanhasi chete ka. Then mangwana takanopinda muna kuisi takanogeza waiziya mufana wangu. Because kana taamuna bhoku epoka hakuna kana benzi wani rinofanira kuzvipeta kuti tiri zvigunduru waiziya. Wangu chigunduru ndiani? Ndiwe zveka mufana wangu madokwana usatye mufana wamuka. Mangwana inotenge chitori testimony waiziya ka. Kana tichinge tapinda zvedu mumabhawa anodhura ka. Tichatinge taakutowataurira kuti munombokuita here kuti nini mufana wangu ikoyo. Takatenge tiri zvigunduru paharara pawaiziya. Saka panguva yacho mufana wangu katinenge tatoma big shark ikausajibhe mufana wangu waiziya. Mheno wangu ndezvako izvo chuma chilabhalabha waiziya. Hatina kuekuesta. Saka Sauro mundiudzai mimi. Chinhu chiri mwoyo menyu mimi. Chaunasoti ndikaona sini rakadai so iri ndendiri musoja. Chii ichocho? Relax ako mufana wangu madokwana waiziya ka. Mangwana ndinoda kuita sei pedu pepa ndinoda nzenza 10 waiziya ka dzinenge dzine mulunduko uri serious mufana wangu waiziya. Handisi kana kutomboda tumayellow bone tuyatuya tinenge twakaondoroka waiziya ka. Ndinotoda mabhebhe ari serious mufana wangu zvekutika ipapo ndichatohodha futi karori rekukoko mundoridedza kari maporoni waiziya. Unoziya akoka kuti porona inondinakira zvekudaro kamadokwana ko iwewe unenge uchiita sei? Muganga wangu atombotanga ndatenga kana chinoroku waiziya. Ukunzwa mufana wangu? Wangu iya isi nguva yenoroku ka mufana wangu waiziya ka. Wadi zvako kuri wakatembeya hazvisi zviri nani here mufana wangu madokwana? Maya Sauro, wona kamuganga wangu chinoroku chanondipinza mulevel zvekutodaro waiziya. Saka uchaisa chimu chinoroku madokwana? Muganga wangu ndinonyundura gondo waiziya. Ndobva ndaridhairuta nesupa waiziya. Ndorova ndikapedza nenda mulevoka. Ndobva ndanakabva ndinopera ndanguva ndisiya ndapwanya mawindo ese. Ndobva ndazodzoka waiziya. Tozotanga edu kana mworongo iso atinetinawo. Badobva tanga ndamutadzira. Yesaya hamudhara wakanodhizepa kuitwa rafu mufana wangu madokwana waiziya. Aikudzinga padheni aitarisira kuti unorara pai tinorara mukota pe here kana kuti mubhanana. Saka ngatimuite rafu mufana wangu. Saka zvanhasika ngatingotsvagei pekutswanya waiziya ka. Apa hatisi kana kutomboda kudya mari yedu mufana wame waiziya ka. Kana chii mufana wangu. Tirauzonyatsodya mari yedu mangwana katisina kana zvinombotinetsa pedu paipai waiziya. Bati Sauro, ndachitika pamwe nhasika tombotanga tananga kana kumagunanzi kuzasi waiziya. Handokanzwa kachitaura namukoma Ibzi here paipai. Tombonisaruzira zvimapisipisi zvenyama zvakuora zvezvi waiziya. Tobva tangoti bwa then mangwana tozoona. Anodya magunanzi ndiani yeye madokwani ye udzikamewe wazvinzwa ka. Magunanzi waenda unotengerwa naambuya vako waiziya. Ngatidzikamei madokwani waiziya ka. Mangwana takaita sei paipai tofuma takambonodyawo mari dzedu ka mumastreetum waiketa. Dzinonakidzoka kudya mumastreetum plus dika mumastreetum muri safe because hatibhadhare rendi ka mufana wangu waiziya. Saka ngatitswanyei uko mufana wangu. But safe boy here Sauro. But still bofuti. Iwe izikani madokwani mamoko anosvika manje mufana wangu. Wangu hakuna mamoko anosvika panapa kunochingwa wazoraga. Nongotora kurwara njere zvako iwe. Wangoitaura unosvika tendzedze but hatisisa kuremera mapapiro takangogara panapa. Madokwani uri kuona mudhara ari kushedzera ikoyo. Anoita madhiri ekutika ane chimushini chekutukaisa mari yako inodzoka yawanda so. Saka handei katimbonozama raki madokwana. Shamwari, isina more than 5 bhuri here mana. Handisakatengesa iPhone tonotodokerwa takana muguda chaimo. Kundoza ndutaura here mufana wangu. Kweli ndiri kuti kudiko nhai German. Handiti ndonye yacho yandikutaura nezvayo here kuti apa tikaenda pakamudhara kakaka. Tinogona kutozobva ipapo taane bundu rinogona kutosvika kuma 5,000 US waiziya. Mainini wait can. Let me explain. Ndiye mukomana wangu andanichikuudza iwe.
Honai makundinyadzisa manje amana nyarara iwe ubva wadikara ipapo nenge munhu ari kubayiwa dhepo ndokakomana ikaka kamunhu kanohunhu wakafumuka kunge hobwa. Ndikuda kutozvinzwa pa izvozvo hindei Bridget ndiribe mukwasha akadai baini ndokuboyera umwe kumberiyo heno. Nai be, vaudze kani kuti vakufananidzira. I know you be, you will never do something like this. Ha baby, mawan. Kanga kangoriwo ka misunderstanding kadiki sha. But mama, sorry zvenyu mama, sorry. Sorry mama kutodini ndokubamura pakani. Haukoni pakutaura nevanhu. Wakazvaliwa sei iwewe? Kumorodza vanhu unobveko naye imbondinyepa. Iyo machipisi uri kutengesa anomboshamisireiko? Kumushoko tago yabika nomabhanana mambishi pakani. Mapfuta tayashandisa ukwadhona. Zvanga zvidoribe basa ba. Kuda kuita kushamisira nokugara kwaHarare kunhu haiwawo nokumeso kunenge kuchishurako. Hada haiwa. So thanks wakatotuka mainini vangu sha. But why baby? Babe, ndaisatoziva kuti ndi mama vako sha. I'm very sorry. Okay, I will make it up to you ka. Ndokupai machips emahara here neRussian. Nyongo iwe. Ba, chingeko ndati ndodya machipisi yako yakaora baini wazwa? Okay, mainini wefiance yangu Bridget. Ndokupai hangu kama Minute Maid pau pandinawo munomu. How is that? Ndigara hangu ndaari pangu kumhosva yacho. Minutes kutodiniko? Minute Maid mama imi. Kamwe ka special drinkiso kanonaka imbopiwai. Nditengere kakutu nyinu ndobva ndakulekerera. Kachi? Kakutu nyinu imi Nyongo. Kokuti ndikamwa kudai ndonyinura nokuwawiwa mukamwa mangumo. Oh, okay, ndonyaya yacho. Okay mama, don't worry ka. Rege ndingovhara hangu shopu yangu kati patangobuda tese ndonokuitira plani yacho. Owo. Vazukuru sekutaura kwandaita kainini vazukuru kuti ininika mukaisa mari yenyu pasi pejira rangu rilapa pakaililika. Kana mchinge maisa mari pejila inini ndichataura nevakulu vangu ka vakulu vangu vari pasi pemvula kunumbai uko. Kana ndichinge ndataura navo ka vachaita kuti mari yenyu mimi ibude pasi pejira pa ichinge yakawanda zvekuti muchatenga kana maLambogini anosvika ku16 maLambogini vazukuru. Saka tiri kuzwanana here vazukuru. Yesaya makulu wanu. Saka muri kuda kuisa mari iko nai vazukuru. Mira Godazi musati maenda kumberi. Ko magadgets munodhira nawo here. Iwe waikona kundisaisa wazizwaka. Ini ndiri kuti imomo mukaisa zese ka. Chero ukaisa Lamborghini zinobuda ziri Lamborghini 11 wazizwaka. Chero ukaisa kana kuisi ukaisa mafoni imomo munobuda kondena lese remafoni wazizwaka muzukuru. Saka usandisaize. Kana ukaisa makazi vako vanobuda vari vakazi vaninzi zisingaite. Saka dzakacheneswa nzira zvenhai madokwani saka toita sei? Mukoma Godazi tinalisa 5 wire maizi yama-US tovatasa 340 zig cash ne1000 zig yemufoni nemabhingo 2 mapea nebvomvo iPhone nekeleti nesipaganga nematumbo. Sara mukoma wangu ka Jose yeta akuzoienda manje. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe wariseko wapwerewo naimo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro kumwe kukukutu kumwe kunobungiwa huni kumwe kunogumiwa urimbo hodosi kumwe kuchena kumwe kutema asi chadosa chibodzi kurisewo kumabasa yona yewanhumi. Kwedu unoti kundochemano sapoti yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi mpote mchishare kamavhidhiyo eduya aoniwo nevanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita naye wanhumi ndokumbirwa kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona moshare yakamunai maadvetiyo ndokumbira musajambeba maadveti warungu. Ndoipo ini nochikombera tinoboya mari yokotengera vazukuru tinonaka. Kana muri wekuYouTube kwawanhumi ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji tite kana miriyoni takawanda hatizobeba mafrogo wanhu kumaarea awo. Ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende hatichatuki vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu yenichambotuka baini. Ndizvozvo.